Saya mazinodiwa kusangana kwa Trupita nhasi kara rimwe zuva tadzoka zvekare kuTokyo kakwamutoko kwaChimango kwaSabhuku tiri vangasi apo patatera kanhau iyaiya ndofunga kana muchiri kurangarira nhau yekupondwa kwemunhu. Rangu zita ndinonzi Tando Class ndichifamba naChiera. Makadi Chiera? Nyapila unjani Tando? Ai mina ngcono. Oh injani weather? Kungani kuya ungcono tiri kuchana. Ngiyalibingelela amahlabezo sesihlangene phela kolunye ihlelo lapha sikhamba silidingile indaba ezimnandi sikhamba nje sizama ukubhoda iZimbabwe sibambanisa namhlanje siko Chimango uSabhuku uThiri vangasi phela silandela silipha iupdate yendaba lena esake salinika yona eyomuntu owabulawayo kudala I think so le 42 years. So namhlanje sibuyelani sibe le update yangikhona but update yangikhona hayi ziyachisa nxa kuyikuthi aduyilandela namhlanje uzakhotha iminwe ngokubukela kuphela. Icho kadi chiri kutaura naChiera kuti update yacho iri kupisa asi kana pane vasati vaiona dzimwe nguva kuti unzwisise nauyu unofanira kudzokera unotangira payakatangira uchinzwisisa kuti zvakafamba sei. Ndofunga muchiri kurangarira Chiera hanzi mhosva hairove. Nhau yatinayo hanzi munhu Ndakaponda areurura kuti ndakaponda. Saka toda kunzwa kuti chii chazoita kuti areurure. Inhau here yekuti madzibaba vabata basa pane zvanga kusangana nazvo chii chanyanyoitika after 42 years dzekuramba kubvuma mhosva. Tine mandebeleni sithi iqala kalivoshe mhosva hairove. So after 42 years uMatsibaba ubuyile sevizwe phela yinduna yalesi sigaba yathi hayi Matsibaba siyakwazi ukuthi uyabamba imisebenzi echiyechiyene but sile ndaba elokhu isihlupha sesilesikhathi eside besicela phela ukubambe ukuzama ukuthi usebenze labantu laba bakoTsongora sizibona ukuthi uzagcina ngaphi kodwa sithaba kakhulu ngoba sibona ukuthi ubani uMatsibaba uyabamba sibili umsebenzi sokufike esikhathini sokuthi umuntu ezezivumile ukuthi hayi yimi engabulalayo so amfunga uliqedela isikhathi mina. So amazinodiwa isusu regaiti sakupedzera nguva titange taanzwa kuti nyaya yacho zvakafamba sei chii chakaita kuti munhu azoreurura uyezve kana vareurura munhu vari kuziva here paari madzimambo vachaitonga sei pachaitwa burial here kana kuti chii chichaitika ndozvatoda kunzwa muzuva ranhasi asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Zore mhuri yese yeZimbabwe mashoko akaitika ndeyekuti musi uno watanga tiri pano wakaedza kutaura navaprofiti kusvikira navazadziswa muno zviro zvese kusvikira nakwakumanheru takatangisana kuma6 o'clock kusvikira nadzekuseni kusvikira nakumanheru ndopa wakazotsanangura mashoko ekuti ndizvozvo zvakaitika ndizvozvo wakazouyawo nditora ndikaenda pawakanga vari wakati iwo mashoko ayo chokwadi zvinhu zvokurwa wakanhu wakarwa saka warwa zvina kuzozikana kuti kufamba kwawakaita wakaendawo kumwe musha unonzi kwaKanondo kana kuti kwaKanondo ndingangoti ndiro zita rinozikana ndio kwawakasvika. Saka zvadaro wamuprofiti nowese wakawirirana munoshoko iroro rawakataurirana kusvikirana wakati tinozodzoka zvakare touya mazuva achateverana musi weSumgovera
sondo rinotevera. Ndiyo matauriro akaita mutauri achitauriro. Okay, trip pakutaura kuti ndizvo zvakaitika akataura pamberi pevanhu pakukutora kwenyu akaenda nemi akataura muri mega. Akataura tanga takati muprofita mukoma wake naiye neni tatiri 4 tiri vechi4 ndio zvanga zvakaita. Alright. Asi iye kusvika azotaura tinoziva kuti vangova nemakore akawandisa vachiramba kutaura kubvuma kuti ndo vakaponda. Chii chakaita kuti vazochitaura nekuti makore ese vaishingirira kuchiuya vanhu vanobatsira vasingatauri? Izvi hatichaziva iye muridzi nokuti ndiye aiziva zvakaitika. Saka nokuda kwaizvozvo zvakuda iye kana achinge asvika ndeita kunzwawo zvaari iye kuti chii chaimuratidza kuti asataure iye achitaurirwa izvozvo. Alright. Asi ichokwadi here kuti takanzwa kuti anga kuona mufi zvakanyanyisa kudarika zvaimboitika kumashure, uyezve hanzi angamera tingati imota o guva? Ndingati izvo zvinoda iye muridzi aripo achizvipupurira, ndiye anonasa kuziva mamiriro zvanga zvaita nezvepamuviri wake, ndiye anozviziva. Alright. Saka sabhuku urongwa sezvo nyaya payasvika apa, imimi sevatungamiriri inofambiswa sei? Pane humwe urongwa here uri kuda kuitwa? Urongwa humwe unoda kuitwa kuonekwa kuti dai parere munhu paoneka zvogadzirwisa zvinhu zvetsika yeshona, nekuti tinoteedza zvinhu nenzira yazvo. Kana madzishe vanopupura vachidaro kuti munhu anofanira kunge akachengetedzwa paanochengetedzwa. Okay, pakureurura pacho akataura kuti vakamuviga apa panzvimbo yakadai. Iye pakudaro mukutaura kwake akati inini ndandisipo, asi kuti pakubva tabva kurwa akatizira pano umwe musha maakaenda imomo ndio musina kuzozikanwa kuti zvakafamba sei, ndio zvakaitika. Chireva kuti ari kuvhuma kuti akaponda asi kuziva kuti bhodhi iri kupi? Asi kuziva kuti bhodhi iri kupi yakaiswa papi ndio kutaura kwaari kuita iye. Asi kubva patabva pane here mumwe mweya ichiri kutaura kukarara sezvaimboitwa paye ichitaura zvimwe chete sezvo ivo vabvuma mhosva yavo? Kune mweya ichiri kukarara here ichitaura? Kubva musitaparara hapana patachasangana navo. Musita akasiyana tichiparadzana ivo vachienda kudzimba dzavo. Hapana pamwe patakazenge takurukura kusvika pazuva ranhasi. Wari kudzimba wari kuita mabasa avo hawo. Tichirangarira kumashure pane kunetsana pakati pevana nevabereki nanabamukuru nanabamunini zvine chekuita nenhau iyoyo. Hapana here kumbonzwa kunetsana kana kushungurudzana nenhau yekuti chokwadi changa chabuda pachena? Kubva pakadaropa hapana zvati zvataurwa zvakaipa zviri mawari, kana kuti wakazodenana kana kuti wakazotaurirana rimwe shoko rakaipa hapana ratakanzwa. Okay, kozi nyaya iripo nhasi inhau yekureurura. Pandinoda kunzwisisa ndepekuti kati mushakavhu uyu akaenda kune imwe musha. Musha wacho uripo here? Munoziva munhu wacho achiripo here? Musha imomo ndinombaziva, asi kuti muridzi wemusha akafa gore iro rine rapera. Asarapo mudzimai ndiye aripo pamba ipapo. Sabhuku tinoziva kuti nyaya iyi haina kutanga nezuro, yakatanga kudhara. Ndoziva kuti maybe makambonzwa musati mane chokwadi, hamuna kumboenda ikoko muchibvunzisisa kuti makuwa ari kuti so kune musha wakatizira mushakavhu? Tasvika pamusha iwoyo wakatizira mushakavhu uyu, takaendapo isisusu nenhumwa dzamambo dzachifi. Saka mukubvunzwa nokutaura kwaakaita iye anga achiri mupenyu hake, munhu iye asati afaba, akatsanangura mashoko ekuti iyo abvunzwa nachifi
anoti inini zvazvaita manje ndezvekuti hamunganditsvagise chikwama chamuri kuziva pachiri ngenyi mari yenyu iri muhomwe. Ndio kupindura kwaakaita. Hatina kuziva kuti Shona madimikiro acho airevei, asi ndio matauriro yaakaita. Regai unditsvagisa mari yemuiriziva imi pairi. Asi iye kushaya kwake akangoshayawo zvingori kurwara here kana kuti pane zvakaitika kwaari? Iye mufuyi uyu aiwa akangorwarawo achibva azongofa somunhu akanga achikurawo. Hatina kuziva kuti kwaiwa kurwara kwakaita sei, asi aingorwarawo somunhu airwara. Okay, tiri kunzwa kuti munhu areurura. Samambo maita sei? Maudza here mambo kuti ndo zvaitika? Inini handisati ndaona mukana watataonana namambo ba. Kumufonera kuti mambo nyaya yakabva kudhara yasvika pakadai, cause I think ndonyaya inonyatsopisa, ndosaka mambo akakutsvakirai munhu anobatsira vanhu vekwatsongora. Imimi ndimi baba vevillage, ndimi munofanira kuti musvitse nyaya idzi kuna mambo. Saka kana nyaya yasvika pakudai musati maudza mambo, hameno kuti zvinenge zvichifamba sei? Mukana wokuti tiudze mambo tanga tifungidzira kuti zvazvakanzi musi wemugovera wari kusvika kuno Saturday. Tikafungira kuti zvichida maybe ndo pawanosvitsiwa shoko. Saka pakusvitsa shoko hancho Saturday yacho munenge makuvika, saka shoko racho rinenge rakushanda here? Ndizvo here soko? Maybe nini handichagona. Urongwa hwekunotora mufi nekuviga wanga wati warongwa here? Kwete, hakuna zvati zvarongeka, but takangomirira kuti tinze kuti information ichati musi wari kuya wana chief. Manje chief since vasati vaziva kuti munhu areurura vacha plana sei kuti vauye ivo vasingazivi? Zvakuda mhuri yacho manje kwatsongora iyoyo yaungana, touya tichikurukura sezvo vari kudaidzwa kuti vauye pano. Ndio pawanenge tichiona kuti tobvira papi tichifambira kuenda mberi. Asi sabhuku tichiri ipapo, imimi ndofunga nyaya yakanetsa kubva musati vasabhuku kuchiri nevamwe muchiuya ichinetsa kusvika zuva ranhasi. Tingati chii chanyanyaita kuti munhu achinyatsoreurura? Hatichaziva kuti chaita kuti ataure izvo zvino, kuti musi waakataura achireurura wacho zvakatora nguva yakareba kwazvo, from 6 to 6. Ndio kuzoatenda kuti abvume nyaya. Aingoramba pesepa. Hana kukuudzai chikonzero chekureurura? Kuti ataure chikonzero, hatina chikonzero chaataura kuti zvikamira so. Asi kungotaura kundoti inini pano munhu chaipo handisi kupaziwa, ndio pane information yesoko rake. Mune here mashoko amungada kusira mhuri yeZimbabwe kana vanenge vakakutererai, vangava vagari vemuno mudunhu renyu kana nemhuri yeZimbabwe, zvichiendera nechiitiko chinochi? Ini pakufunga kwangu ndaifungidzira kuti dai zvanga zvichinzi sezvo mauya imimi nevamwe vese, vanhu vese vakaungana mutumbi, kana dai pano pazviri munhu otorwa oradzikwa panoradzikwa vamwe vanhu, sezvo zviri kuitika kuti zvingange ndio zvimutemo wenyika unofanira kunge uripo. Ndio zvandiri kutoti dai zvingaita saizvozvo takabatana tose nemadzishe toita zvinodikana. Baba, tikuona kuti nhasi hamusi mugiya rebasa, zvikuratidza kuti mapedza basa, uye takanzwa kuti munhu akazosvika pakureurura kuti hongu nhau ndini ndakaita. Zvakafamba sei? Chokwadi nhasi handisi munhumbi dzebasa. Basa tingati rakapera, asi harina kunyatsa kupera haro. Nekuda kwokuti munoziva mabvumiro anoita akanyangadza, haabvume straight, sezvo muri kunzwa kuti munhu uyu ane
42 years kuchidaidzwa ng'anga waprofita nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana kuti ataure maitikiro akaita mufi. Iye aitoti haana kana kumbobvira amuona munhu wacho kana kuti arwa naye. Saka inini kuimba yedu yekunamata ndinotenda kuti kubvuma kwake muteuro yatakasiya tavaka, asi iye haakuudzei futi kuti miteuro iri kundiitisa izvi. Inini ndinotoziva kuti miteuro yedu yatasiya pano ichaitisa izvi. Sekutaura kwendakaita ndiri pano pamuti panapa, ndakataura kuti mimi mhuri yekwatsongore nemhuri yese yekuchimango kwese kuchimukoko newamwe wese wekudunhu rino, nhau iyi ndinoda kuipedza. Sezvo yanga yaane nguva ichinetsa, ndichasiya muteuro. Vanhu vese vachiri kuzviziva kuti ndakavimbisana nawo izvi. Saka ndauya hangu shuwa ndisina kupfeka nhumbi dzebasa kuratidza kuti kwetaakusvika hedu kumwe kunhu kwaakuda vamwe vanhu. Mukatarisa nyaya iyoyi inyaya yakapinda nyaya dzokupondana, inyaya ina mambo, inyaya ine dunhu rese sabhuku. Zvimwe zvinhu ndinomboita ndichisiyira kuauthority, kune vanhu vacho vakamirirawo nezvimwe dzenyaya. Sanhasi nyaya zhinji yanga yakanyanya kuwandira kune ivo nasadunhu anova village sabhuku wavo uyu village head. Inini hangu ndingoripowo hangu pakutiwo kukubatsidzana, asi musi wemugowera muchandiona ndiri mugiya futi, asi mamati nhasi ndanisiri mugiya nebasa. Tichidzoka ipapo, chakaita kuti baba ava vareurure? Chakaita kuti baba ava vareurure, ndakamutsa mufi kuti anga akamira nawo iye mufi andibatsire futi inini kuti tikurukure tigone kumuchengetedza pakanaka, nekuti munhu haafane kuigwa mumvura kana kuigwa mudoro kana pasingaite. Zvinokanganisa nyika. Ndo pamunozonzwa kuti mvura haisi kunaya, kuri kuwanika maminimini. Vana vangu vachindokarara, vamwe havana kurooriwa, vamwe vakazvisandidzira mutreni, kungozvimhanyisira muchitima, vachifa vachitodini. Kana kugara kwavo chaiko chaiko, misindo yacho yese mundoiona. Zviri kukonzerwa neizvozvo kudzosera nyika mumashure futiko, kuti mapfupa emunhu oisiwa pasi. Pamwe dzimwe dzenguva pari kutomwiwa nevanhu mvura izvezvi, mazviona manje. Saka takasumudza mweya wacho. Inini ndakatosiya ndazviita panapa sondo raperari, ndikavimbisana nedunhu rese kuti ndichaita kuti baba wataure nhau yavo. Dunhu ndo risati raziva haro chetera vanhu vakawandisa, nekuti akazvitaura ari padzinza. Ende padzinza pacho akaita 2 days 6 to 6 asati abvuma kwandiri. Akazobvuma, asi mabvumiro akaita akati ndikuda sabhuku, muprofita nemukoma wangu chete. Mazviona. Tichiri ipapo ameno tikuda kunyatsonzwisisa, nekuti kana muchitaura kuti makamutsa mufi, hongu mufi akamuka, asi chii chaiita zvekuti akazosvika pakureurura? Nekuti kare pazvaimbotaurwa zvainzi zvekare mufi anotombomuka achimboita zviratidzo, vana vachikarara, zvaimboitika. Asi apa pamakabata basa, chakazonyanyoita kuti iye ataure chii? Akaita zvekukufonerai kuti madzibaba, ndakuchida kutaura, pane zvandivhiringa here, kana kuti pane zvimwewo zvakaitika? Kwete, haana kufona. Ndakauya inini kunodzi kumutsa mufi, kumupa simba. Kana achimuka akatsipikiwa nomushonga zvanga akaitiwa zvese izvi, vaiita zvavaiita, asi vanga vasingazive maitirwe azvo. Chikuru kuziva maitirwe echinhu kuti chibude zvakanaka. Saka muchizoona vamwe vanorima dziri hurudza vachibuda zvakanaka, vamwe havanyatsobudawo zvakanaka, kutadza kuziva marimiro. Apa manamatiro andakaita, ndakabvisa, ndakapatsanura munhu nemushonga waakatsipikwa nawo. Nokuti munhu anotsipikwa kuti asawe nesimba anogona kubuda, asi anobva abatwa muromo manje nekuvharwa maziso kuti asanoona bapa akarara. Vanhu asanoratidza bavanhu pavakarara, anopuwa rima nekubatwa muromo kuti asataura. Zvinova zvinhu zvava zviri kutoitika ipapa. Kutaura kuno kwandiri kutoita, kune mwana ari kutopindwa nechando mumusha munomu, kureva kuti pakarara munhu pacho hapana kunakaba. Ndo mahakira aita mweya upi manje iwoyoyo. Ari kuda kutotaura kuti mandinonokera pendakarara hapana kudi
hapana kunaka pane mvura handini mukunyatsa kupanzwa manje ende haana kuraraba kana kuwigwawo nefuko nezvimwe zvinhu saka kumutsa munhu kumupa simba ini ndakamupa simba ndikamupatsanura nemushonga zvanga zvisingaitweba asi handisi kushora vanhu vaiita dare rese iri waigona fani asi wakanga wachisiya pekupatsanura mushonga wakatsepekiswa munhu nemunhu wacho kuti zvifambe zviri pazvo zvega. Okay, takanzwa muchiti hanzi vanga vamera guva hatina kupanzwisisa ipapo kumera guva kuita sei? Zvakanaka ishona yangu inini kana kuti shona muridzi wedare ari kuziva vakanomera rinenge mota kuwamhuka kune buri imota rinongopinda kana rakamerera padumbu vamwe vanoti henia asi ivo vakamerera kumagaro uku kuti vatadze kugara zvakanaka ndozvavari kutoita zvichireva kuti hosha iyoyo inomboita vamwe vanhu avo ararameba akaita hosha iyoyo mumwe munhu akaita ararame saka kumera manje kuyambisa macherere avaiita pasi aya mota racho kuyambisa macherere avaiita pasi paipa saka inini haisi mota ba nokuti mota rinopora ndakabva ndati vakamera guva nokuti guva racho rinozotofuchirisa kana kupora kwawo iwo ronda irori kana tapfuchira munhu tindopfuchira munhu iwo achiporawo chii bunduro wamera apa iri saka rinongobuda mvura chete kusvika tafuchira munhu. Saka zvakaitika kwenguva yakareba sei mabva imimi? 1 week. Ndoziva kuti nyaya iyi makatsvagwa namambo achiti kune nyaya inonetsa mudunhu mangu and it seems like kwakatanga kudhara nyaya iyi yakatanga kudhara saka after ataura o areurura makaudza here mambo kuti ndo zviripo kunoku munhu yauya abvuma kuti ndini ndakaita mhosva? hongu changamire ndakawaudza nokuti kuti mambo azotsvage inini hakusi kureva kuti ndini chete ndakaita dare iri ba vaprofita vacho vakawanda asi mambo pane mamwe matare ndakatomboita mudunhu rino nekudzimwewo nzvimbo ndairamba kutorwa mavhidhiyo saizvozvezvi ndaiti kukauya vanhu vachida kutora news kana nefoni ndaibva ndati dzimai mafoni kana kuregera dare racho nekuti pakunamata kwangu manje kareka neipapa hangu hapanda zvazondimanikidzira nekuti zvinhu izvi zviri kumanikidzira kunze kwai zvakaitika muhondo kana kuti hondo ichangopera vanhu vasati vabva mumasimple points mawanga vari mawaigara vachikembera hondo saka zvandimanikidzira kuti chero zvikatohwa hazvo news nekuti zviri kubatanidzira nechi nenguva yacho vanhu vari kupomera nguva asi zvakaitiwa nemunhu munoona kusvibidza mweya wemagamba ikoko kuti zvakaitika tichiri kurindira kuita kunge akapondwa navanhu vaigarira svondo izvo kunyepewa izvozvi vanhu vakazviitirana saka zvinhu izvi sekubvunza kwamaita mambo ndakamukurukurira ndikamutaurira nyaya yacho. Okay, saka izvezvi since areurura kuti ndini ndakaita mhosva ari kuziva here pane munhu since akaudza imimi direct ari kuziva here pakarara munhu? Pakarara munhu ari kupaziva asi iye pachezvake manje haasi kuda kuti achitaurire vanhu pakarara chi munhu saka yari kuti inini ndakarowa ndikatobayawo nebanga ndikasiyira pangu akazopedzisiwawo pamba paanga aenda handimukupanzwa kureva kuti iye arikuda kuzvikamura mukuzotouraya munhu nokuzonoviga kuti iye anzi anga asvipoba uku kutiza mhosva munoziva pfungwa dzevanhu vanopanana mazano zvakasiyana siyana mukatarisa ipo paipa tinetiri pai vamwe vana vanenge vachida kurowana vamwe vanenge vachitoti zvinhu zvamuri kutitaurira hazvisi handimazviona manje. Saka munhu achaenda kunotorwa musi weburial otorwa vaenda kunovigwa? Inini ndini ndichatungamirira kunotora munhu nemunhu wese kana tichinge tawirirana vasisiri kuita zvavari kuita izvi nokuti zvimwe zvinhu zvavakuita imimi muchizvinzwa kana imimi vari kutora news muri kuzvinzwa sei pamwoyo penyu. Takambonyimwa nhamba tikadzokera kudhuze nekwanyamuyaro tichida kubatsira netransport ndofunga ndandine mimimi tikanyimwa nhamba dzokubatsira vanhu vacho vanova varidzowo mufuwi. Nhasi uno ndafona muchindinzwa vakati kwanza haisiso maitofumira mabasa edu isu handimava muchizvinzwa funga kwenyu inini ndiri muprofita ndiri mubatsiri ndine ropa nepfungwa ndiri kufunge iwe izvi zvinhasi nekumba kwangu nebasa ranguwo izvozvi.
saka ndiri kuti inini tikawirirana zvakanaka musomugwera zvinopera mushe nekuti andipindura asiye muridzi wemhosva ba atori mukoma kumuno muridzi wemhosva yanovanga achitungamira program yese ndiye manzo achipindura alafu yese kuti manje isisu kana muchititi na 10 muchiva matotida na 10 tine chitofumirawo mabasa edu isu chirova inini handina basa asi pakuwabatsira papa mungawawo here nopondo yemakaona wachindipa. Tiri ipapo madzibaba ndanzwa muchiti ndimi muchatungamira pane mapfupa pakavigwa munhu zvichireva kuti imi muri kuenda muchitungamira muri pamweya here kana kuti munenge muchitungamira muchiratidzwa naNdakaponda? Mweya unoziva pakarara munhu izvezvi asi hazvigoneka masikana kuti tingoende ipapo tichiti ndo pakarara munhu ndewenyu panga pasati pane munhu abvuma. Munhu anofanira kutanga abvuma first, apedza kubvuma tochizoenda manje toti apa. Tichidzoka kumashure pane mweya inonzi yaimbotaura pakambobatwawo basa nevamwewo vaibata basa vachienda kunocherawo vachipfukunyura. Zvinoreva here kuti mweya yaipotsa kana kuti vaikarara vaipotsa ipapo pakamira kukarara kwamuri kutaura nezvako munhu anogona kukarara oti ndiri n'anga kana kukarara oti ndiri mhepo inonzi ningi asi zvisiri izvoba kukarara urwere. Dzimweni dzenguva mweya waitaura kudaro uchishaya munhuyo handiti muri kutoona kuti kana ipapapo waidaro zvichitopotseka nemunhu achanga asingabvumawo mhosva yacho. Zviri kutondiratidza kuti kuregera kutobvuma kwaaiita mhosva yacho nezvaiitika zvakafanana. Ndoda kuti kuriko kuprofita kwatinoti waprofita vari kuprofita asi uri kutoprofita wako nemweya uri kukuhwadza. Nekuti kana uri mweya waMwari chaichaiwo hauna chinhu chounotadza enda hauiteba kuti munhu agone kuramba zvaakaita. Kukarara kwacho futi kuno vamwe vanokararisa ngozi dzemumusha woti ndakutora inenge ichida kuripwa iku kuda kuzama kuda kuti ibatsire vanhu kuda kutoinyengerera cheto saka hazvibude zvakanaka asi zvinhu tikazvitungamidza Mwari. Saka ini handisi kuti inini ndinoziva kana kuti ndinotumwa chaizvo asi ndiri kutoti kune vhesi ratinoimba kumasowe kuti imimi kune vamwe vanhu vaiti takatumwa naJohani vamwe vachiti takatumwa naPauro uyai izvezvi nhasi kupera kwezuva tiite basa. Ndiro basa racho rinenge tichitaura vipi irori. Saka basa raMwari rinooneka nekuburitsa basa. Tisiri kukuenderera ikumberi asi ndanzwa kumashure metaura kuti mweya wagara unoziva pane pakavigwa munhu. Totarisira chii? Mapfupa here kuti ndo achiripo sezvo makore awanda kuti pachange pachine mapfupa here kana kuti rangova ivhu yangova nzvimbo? Nyeperane munhu aore. Munhu aore mapfupa emunhu aya aore mapfupa enyimimi aore kuita ivhu. Amendo tine vakuru ari panapa tingabvunzewo kana iwo wasabhuku nezvenyaya yemapfupa evanhu kuti wane here pawakambonzwa kuti bvupa remunhu rakaora. Kwete ndichadabvunza kudaro. Mapfupa emunhu anoita sei? Anonzi anogara akaita sezvaari. Saka ndine kutaura kuduku kwandingagone kunge ndichiita nemi pamusoro pemunhu. Munhu hachisi chinhu chokutamba nacho ba. Haureba. Saka vanhu ngavatarisire munhu kwete mutuwa ndokunge tawirirana. Tisisiri kuti inini ndiri kukupaka porridge iwewo ndiruma chigunya chacho. Wakandiruma chigunya cho ndodzura ka chigunya cho. Prazima maitiwo ezvinhu ini ndoda kuti zvinhu zviitiwe zvakanaka. Kwete maitire ekuti wamwe wanenge wasiri kunyatsa kufara wamwe wachifara imwe nyaya inenge ndisingadeba inini ndeyekuti tiri kuita zvinhu apa zvonzavi
apa zvonzawi apa zvonzawi apa zvonzawi izvozvo nene ndisingazvideba izvozvo. Baba, kubva pabva munhu waMwari tinoziva kuti hanzi vakasiya vaita basa vaisa miteuro yavo, chii chakazosara chichiitika? Inini pandanga ndichiramba paika ndaitya hama dzangu idzi, nokuti wakanga waubva wandiremedza mutoro kuti kudini soba zvandiremera, saka ndaitya kutaura. Shuwa munhu ndakamurova, asi ndamurova zvirezvi pano paumba paakazotizira panonzi pokwaagedegede. Pokwaagedegede apaka ndiwo angatozive kune munhu. Inini kumurova ndakamurova, asi akazotizira pokwaagedegede. Saka pokwaagedegede pai manje ndo pakazobva tatomusaya, nokuti mumashure mumo wakambonetsana, wakambobatana upombo nevadzimai vavo vamukomawo, avo wabva wazobatwa upombo wono wakadzi wemunin'ina wagedegedeo. Saka papa ndo wakatombomutiroi pakutanga wasangana kudoro, kubva wazobviwa aisiwa mumba. Saka ipapo manje pawakamurova wasangana kudoro, wamai wambuya wasabhuka ndo wakazoenda bva wawahamira. Zvanza kana muda kuuraya inini, because iwo wanga wali wairi, mukoma wanga wali 1. Saka zvadaro manje bva wapinzwa mumba zvanzifanira kurarama uzoenda time. Saka wakazenge ambuya wasabhuka wamai wababa wavo ndiwo akazonzi waita kuti toda kumugarira munzira. Bva wapinda futi mumba mune zvanzi kana makuenda chirika ikienda nonzira iyi yamauya nayo iyi, chienda ino iyi mukudanganiwa kugariwa. Saka pandikazomurova ini akazobva atizira futi kupi iko kuye hatina kuzomuwana manje. Okay, tiri kunzwa kuti makamurova manga manyanya kunetsana nenyaya yei kuti mozosvikira kumurova? Zvakaita mukoma avaka ndiyo first born yomumba medu. Saka first born yomumba meduka tinowati mbate zvara, haafaniri kurara nevakadzi wevanin'ina. Ndo zvakandigumbura, takaona kuti kuda kuti achatorara nowesekana nevakadzi vedavo, haasi kuziva kuti uyu mukadzi wemunin'ina uyu zvakamira sei. Ndo zvakandigumbura, ndakanyatsa kutoona kuti achatorara wese vakadzi vedavo. Okay, imimi mukadzi wenyu pavaka tora mukadzi wenyu panguva iyoyo, mukadzi muchiri naye? Haasi mukadzi wangu, mukadzi wamukoma, mumwe mukoma akanga atoenda kwatezvara muziva mukadzi kana mapwera mwana hati muenda kuisa kwambuya wake, anga atoenda kuona mwana iye, iwo vasara bvarara manje kuchongoti muroora. Oreti, tochidzoka zvekare ipapo pamakanetsana pamakamurova, makavasiya vachiri kukwanisa kufamba zvekutozonosvika ikoko kwagedegede, kana kuti pane mufambo wakareba sei kuti vasvike ikoko? Tingati pane nepapiko nepangaiti pane nepapi kamufambo kufamba waitofamba, kutomhanya waitofamba. Makaita zvekurova nei? Pamwe makarova nechinhu chisingaite chekuti akabva azongodonhera kumberi kuita mufira mberi? Aiba maoko uzoda kuda kutozvidhifenda zvekudai ndasina kusimbaka, dai pamwe akatondiuraya because ininika nditori mudiki, iye ndiye first born yomba medu. Dai ndisina kusimba dai ndikatofa ndini, because iwo wanga wanenheke kuti pamwe ini ndizoreka kuenda kutaura kupi kune muridzi wemukadzi. Saka aenda ikoko kwana gedegede, mangwana hamuna kuzomuka here muchitsvaka bhodhi venyu kuti vari kupi since mapedzisira muchimurova? Ikoko mama handidi kunyepera iba, vanga kusingasvikike ba, vanhu vacho vanga vasingaite ba, hakusvikike ba, zvokuti kutokusvika kunotohwiswa futi kana vanhu vomuno vanotozviziva. Ivo vagedegede vacho vachiripo? Wakazoshayawo mazuva yapera, igore yapera naye, igore yapera. Saka pamuri kuti hapasvikike, ndiani wamunotya izvezvi? Kusvika iko zvino izvi hapasina.
Tochidzoka zvekare panhau yebasa rakaitwa namadzibaba, tinoziva kuti kumashure uku vanhu vaimboedza kumbofamba kumbotsvaga miteuro kumbounzana madzibaba kuti dai nyaya iyoyo yavaziva kuti chii chakaitika. Chii chakaita kuti imimi muzonyatsobvuma kana kutaura kuti chokwadi ndizvo zvakaitika? Mazuva ano kune muteuro mama, unoteuriwa mazuva ano kune muteuro. Kubvunzira hongu muteuro iripo, asi yaiitwa yakawanda miteuro. Chii chakaita kuti mimi muchizobvuma? Wakashanda sei muteuro wamadzibaba? Muteuro mashandiro anoita muteuro ese hatinyatsi kuzvisa, asi kuti kana wanga wapuwa muteuro ka unozongotaurawo zvese here, nokuti ndo mashandiro emuteuro. Kana dai uchirwara unogona kubva watoporowo, ndiyo mashandiro emuteuro. Titanzwa kuti hanzi mune urwere hwakangomuka mushure mekunge madzibaba vaita basa, ichokwadi here? Urwere hauziva nhasi bo. Ndakatomboti endei kukiriniki ndobva ndangonzi endai kukotwa nokusaya mari, kubva ndazoenda kunyamanyora ndikwa ndikazonzi saini yatiri kuona mai manje iri apa ka inofanira kunge iri kenza. Zvichireva kuti zvane nguva zviripo, asi pazvakatanga kuitika zvakaitika mukoma vashaya wanga wasati ndani chiri mudiki, saka kudhara manjika handimozadza kuti mhopo, ndaingofungidzwa mhopo, ndaitotemera mushonga wemhopo ndifunga kuti imhopo kare. Saka pane here zvimwe zvisiri zvekuti mareurura zviri kuita kuti zvakaita kuti mimi munyatsoreurura, tingati zviri kutaurwa kunzi mufi angakumuka achiuya achikunetsai, ichokwadi here? Hapana chiundisa, dai ndikataurira mukoma. Okay, pakureurura kwenyu makareurura pakazara vanhu here, makaita sei? Ipa pano kwakune vanhu vakawanda here, mukasimuka mukataura kuti ndakapumurova mukoma chichichi? Saka pari zvino sezvo nhau yabuda kudai, manga muchifunga kuita sei semhuri kuti muzorodze mufi? Isu zvatanga tichifunga, tanga tichifungidzira kuti tikaona kubatswa, because tese mhuri hatisi kuziva pakaradzikwa mukoma wedu. Tikagona kuratidzwa pakarara mukoma wedu, takanyepa taratidzwa pakarara mukoma wedu, totora mukoma wedu tochengetedza pakanaka, ndizvo tikanyepana semhuri. Okay, zvichireva kuti imimi hamusi kuziva kuti mukoma wenyu ari kopi? Hatisi, tese hatapana kutomboziva. Saka zvinoreva kuti vekwagedegede ndo vanoziva kuti mukoma ari kupi, asi ivo vakashaya? Ndizvo zveshe izvo. Panguva yazvakaitika mudzimai wavo ari kunzi ndiye achiripo, anga aripo here? Funga nyaya iri pano muri kuiziva, mungatitsanangurirawo kuti chii chakaitika kusvika mukoma venyu vazotsanangura zvakaitika? Kutsanangura kwangu inini kunge takangodzwa chete kuti vabatana upombo kwawoyo, vanhu tagara kwache indozoita kunyirwa manje. Saka isisu manje zvadaro manje iwo varidzi vanyakurowana sezvaavi kutaura zvizvi ndizvozvo. Isisu manje taiti ari kupi iwe zvawakamakarovanazve, akazobva aenda kupi? Shiwa takubvunza uyu manje, shiwa pa matauriro aita abva abuda pachena kuti takarowana, takati good, zvabuda. Saka manje nomuteuro iyoyi anganga achiramba kuti takarowana, nomuteuro yareva iyi ndiye akazomusokododza manje kuti taura kusvika ataura kuti takarowana. Manje takati manje kana makarowana ka zvinei wakamurova, chiva tigadzire munhuyu timuise pano vamwe.
Katatoitana izvozvo zvokumirira kufukura zvoti chimisa pano wamwe. Apafiri chimwe chichiripo baba. Sezvo musati makuziva kuti mufi ari papi, muchaita sei kuti munofukunura muradzike mufi? Inini kamuonere kangu handiti iva walidziwo awazita lawo chairo awazi wagedegede vanodzifuredeka nondo ndio liri pachitupa pawo ili ndo muhwahwa ili lokuti gedegede li alizikane kwese kwese ba handiti mudzimai wawo alipo ega zvinonetsei. Zvichireva kuti tiri kuti baba vakarova chete kana vasingazivi pane muchakavhu vachiti akaenda kwana gedegede. Kureurira kwake muri kuti chinazvo, muri kuti ndiye akauraya wasi. Aiwa kana zviri izvozvo manje imimi ndimi munenge makutozviona kuti izvi zvingave chokwadi here, kungave kunyepa here, handiti inini ngazvitaurire kuti kunyepa ndozoenda ndoti chokwadi ndizvo ndingaite. Icho tinenge tataura imimi ndimi munochiita imimi kuti icho chingave chokwadi kana kuti icho chiri kuenda papo imimiwo ini ndinokona kutaura chete handiti izvo zvizvo tikutaura pano zvimimi mukutozviona kuti icho chokwadi icho kunyepa icho ndikunyepa here. Imimi ndi munozvifungira mega kuti chokwadi nochisiri chokwadi pachenyu. Tanzwa zvichinzi kwagedegede kunonetsa kusvika uye vagedegede vakashaya, saka muchaita sei kuti musvike nekuti nhau ndo yamirira kuti munhu anotorwa? Imi muchaita sei sevemhuri, sevanhu vakuru? Vagedegede hakunetse kusvika ba. Kare taiti kunonetsa kusvika kusvika kurowana iko taita uko zvikuya zvine izvo pachiribe iwo wakapfushiwa uko wachamuka wachibvisana nesu here kwatovafiri kana kuti wakadziwo ndiwo wachamuka wachitirova here. Totoenda chimhanya nemasimba kuti vati imi uyai patova pamusha pedu isusu tiri wapenyusu iwo kumusha kwawo kwakupi kwauko hapachatyisa ba pafiri. Kana topinda napo ndichikumbira mvura takutozviita. Tichidzoka zvekare kumashure pamaimbotsanangura, pazvaimbotsanangura zvainzi vakangobuda vachimhanya vakangoenda kwagedegede ikoko. Imimi hamuna here kuzobvunza kwana gedegede kwacho kuti chichakaitika kuti vanoziva here kuti mufi ari papi? Inini walipo wagedegedeo ndaitopashikawo kupasvika walipo tasvikika bashiwa taitoti ukapasvika mwomusi wanga mutse zviye zvokuizvo takabva kale kale zviye. Ko sezvo panga pane rufu mukati, tinoziva masabhuku achipindira, madzimambo achipindira munhau yakadai, havana mbobvira here maedza kuti mimi muchitya zvenyu zvekurovana kumabhawa moenda neveutungamiri? Aiwa izvozvo kana iwo wasabhuku hatina kuwasvikira ba izvozvo kuti naitofamba sei takatoziva kutoti utenge wakutoitisa nasabhuku zvinenge zvonoisi peno wadaro asabhuku oti hendei kusvika vakuwadziwa ndiwo ini pandatiza watsanangurire zvizi kana naasabhuku zvavisingapindirane ba naasabhuku cha zvavisingapindirane ba. Inini pakaitika izvozvo mamaka inini ndiri wa 59 nofunga zvandiri wa 59 nofunga ipapo ndianano 20 nofunga 21 ndanga ndichitori mwana mudiki. Mama dai ndanga ndisina kusimba dai inini ndisipo ndini dai ndiri ndisipo. Todzoka kwamuri mukoma, tanzwa kuti pakareururwa vanhu varipo
sezvo vana vanga vagara vane ukasha vakabatikana nenhau iyi kusvika vazorove baba. Pari zvino pane here chitiko kana kunetsana kwakamboitika? Vaziva chokwadi kunetsana kwakaitika nani wana wega wega. Vana vachinetsana nemi madzibaba sezvo paipai vanga vakamborovana nababa nenhau iyoyo, izvezvi vachitsvaga chokwadi. Izvezvi chokwadi chabuda vataura havo kuti hongu zvakaitika. Havana here kumwe kunetsana kwavaita nemi madzibaba? Aiwa, inini mafungiro yangu sezvinhu zvabuda avambana wedu kuzototi zvapera kwakugara pasi kwakuvaonesa kuti zvapera kaizvi izvo maitiroera pane zvimwe zvomuchatiroera takutogadzirisa wapi kana iwo vana vatonyatsa kutozviona kuti hapasisina izvo vaida zvaita. Inini ndine mubvunzo. Sabhuku namadzibaba vati baba havana kureurura pakazara vanhu vakavatora vakaenda vega. Imi muri kuti akareurura pakazara vanhu, kwane confusion ipapo kuti chichakaitika ikitsiki? Isisu takazviona isisu kuti pakazara vanhu pano imwe nguva pangaite kuti paite takaenda apa tikati uyai kuno toenda apa tombunza otaura hashe tazodzoka kubva iko kuye manje takati zvinhu zvagadzirisika zvaite zvapera zvanaka. Saka akareurura kunani nani? Ini ndanga ndiripo naiwa sabhuku namadzibaba ukatauya tozvipabhulika pano. Okay, saka vanhu havana kuziva kuti chichakaitika? Vakazviziva, vanofana ivo vanhu vanoteerera isisuwo mhosva vacho. Ava vanhuwo vese ava havanei nomhosva dzedu ba. Isisu takandoti tawirirana zvaitei? Munofunga kuti isu takaitawirirana vanhu vachauya here vachiti mawirirana sei? Zvafamba mareka kuti inyepa sei? Munoti zvingadaro? Tinotowanyepa tisu kuti tawirirana. Chiteera isisu, vanoteera isisu. Saka pari zvino sezvo musati maziva pane mufi, mambo vanga vakati chi neurongwa huchaitwa kumberi, sezvo varivo vanga vakadedza madzibaba kuti vakubatsirei. Pari zvino pane here humwe urongwa hwati hwarongwa kuti zviende mberi? Isisu mambo vakatipa ava madzibaba tichiribe kuti tichalinga mambo baisu. Isu tinolinga madzibaba. Kukona kwavo nokutadza kwavo ndio vanoendesa shoko kupi? Ndio tikushanda navo. Ndio wakatipa mambo kuti mushashanda na madzibaba avo. Saka isusu tinoshanda na madzibaba avo. Kukona kwavo tinenge chindowatarisawo. Kutadza kwavo tinenge chindozvitarisawo. Ivo ndio vanoziva izvo vanoita madzibaba. Tichiti let's say kuti madzibaba haana kugona basa, mamuchadzokera ka kuna mambo kuti mambo madzibaba akauya pati haana kubata basa, ndizvo ka? Isisu hatidzoke kuna mambo kotaura izvo. Ivo madzibaba basa ravo ndiwo anodzoka kotaura kuti ndazvitadza zvinhu zviye. Munoti mambo watuma madzibaba kuti enda uite basa iroro. Toya teitirwa kuno ozvitadza tenda isisu ivo ndiwo anoenda kotaura kuno wakavatuma. Chikuita kuti tibvunze ipapo baba, kandi chekuti imimi ndimi mune dambudziko, ndimi muri kubatsirwa, madzibaba angoya kuti akubatsirei, uyezve chifu vari kutokubatsirai ivo tingati inhau yekuti nzvimbo yavasa havanei nezvinenge zvaitika. Asi imimi pamukupindura kuti isusu tinongoenda kuna madzibaba, madzibaba anogona kutongotiza kana ona kuti zvaremaka anotiza mudunhu. Ndopatiri kuedza kunzwisisa kuti panyaya dzakadaro munoita sei kana vasvika pakuti basa vakoniwa kana kuti zvafamba zvakanaka? Mabvunza chidaro
kana tina madzibabayo ati tisa aenda hatimuzive pano tinoenda kwa mamboyo iye tinozivayo kuti madzibaba makamupa tamusaya. Kana tichimuona madzibabayo panike maonere tikumuitayo tinoenda bakuna kwa mambo basi. Kana wakatadza kana wakakona ibasa rawo iro vanozotaurirana kupi pamamboyo. Asi wakatitiza tinobva taenda mangwana kuita tiziyo handiti. Tichidzokera zvekare kumashure ndofunga pakauya vana madzibaba vakawanda, n'anga dzakawanda. Tichitarisa nevamwe vaiita basa, chii chamunofunga kuti chingava chaikonzeresa kuti basa risabatike zvakanaka? Saka ndipa pai patachitaura muteuro pai handiti mumwe unoshanda muteuroyo mumwe haushandi. Iva vaitaitora vai wakatadza icho wakabudisa kana hwani. Iwe tazotora wawa muteuro wawoyo wabudisawo zvipi? Saka ndizvo zvoka ukaenda uchihwala kana munhu uchihwala ukaenda pachipatara icho ubva enda ukotwa enda kwa mutoko enda kupi handiti unozosvika ipo unokoniwa ikawapora udzoka. Chiwalira wana wangu achiwalira kuti tese kana isisu tione munhu anotiratidza parere hama yedu totora hama yedu todini. Iyo zvimanji uno kana mukoma wasaenda wataurira akatofona kuna hanzvadzi yacho kuti vana baba zvinenge zvaitika iko hatimoziva panodiwa zvimwe zvino kana kuti bhurangeti chichi wakatoti munotaurirana kana pachida zvakati motifonera zvokuti tikangowana parere hama yedu chimuchichaita zvowana hazvina dambudziko. Dambudziko rari ipapa. Kana kwangu wakandifonera wakafona ka paurongwa huri panapa nemashoko atiri kutaura tofunga watsongora vakuru avo wataura matauriro akanaka ekuti kazhinji nyaya dzakakosha paruzhinji dzinonetsa kubuda zvakanaka. Inini naava wapita tsongora naava watsongora wafobisa nasabhuku kureva kuti tisu namambo kureva kuti tisu musoro wenyaya zuva ranhasi. Munhu akabvuma uyanga hwake handiti muundinzwa manje akati uyanga uhu ndahuziwawo ukaramba uchimubata uchimudzvinya anenge asisina kuenda nako pamanje nekuti tinofungidzira kuti magumisire emhosva kubvuma mhosva yacho seawa wapita tsongora kuwabvunza maita kuti kare kakese mairambirei. Iwo wari kuziva chikonzero chokuti sei wanga wasingaibuditse banhawo yekuti ndakamurowa handiti muri kunyatsa kupabata. Asi chikonzero chakanyanya kukura inyaya yekutya mhosva nevanhu. Munzvimbo munomu mune vanhu vanotaura zvinhu zvisakarurama zvamunofanira kuziva nekuti mimwe wanhuwo vanonyatsa kuziva kuti ukataura ichi munhu anokutora sei, ukataura ichi munhu anokutora sei. Seipapa kukurukura kwetazviita ipapapa kuti iwo wazogona kutora tiri vakuru takadai so chete vanga varipo kuziva vanhu nekuti pane vamwe vanenge vari watorwa vasiriwo papiba wepano. Zvinozvova zvakonzeresa kuti awa mawanza vachiti isisu hedu kuona kwatiri kuita nhasi tawirirana. Zvino zvatawirirana mambo akatipa madzibaba wakawa tisvitsapa. Tiri kufungidzira kuti isisu namadzibaba sezvo takawapuwa namambo tiri kutoona mambo acho. Handiti zvinhu zvikavhiringika kuno mukadai imi mukavhiringika vanhu vanenge vatoziva kuti tavhiringika hurumende nokuti mavhiringiwa imimi vanotosha vanotoziva kuti taakuvhiringa dare rimwe risiri rezera redu. Saka ndo zvakafanana nepanapa wapita tsongora chawairegerera kutaurira vanhu nhau dzekuti ndakamurowa inhau yematauriro nemafungiro evanhu uye vanhu tinoziva zvakadii futi zvakasiyana. Right, nhau yemuteuro takaenda panhau yemuteuro mama muchavabvunza ivo vakutaurirai zvakanaka kuti munondozivawo kuti muteuro zvaunoita
unogona kuchikushingisa kana kukuita kuti iwe utaure zvinhu zvisipo nokuti muteuro kachinhu chakasiyana nemvura yekumwa kana yekugeza. Saka ipapo ndatoona hangu kuti wanga wakupindurai zvakanaka kuti muteuro wakandisenzesa kuti inini ndigone kuzokurukura nhau yangu asi ndichikurukurira vanhu vakakodzera. Saka pavari kutaura wafobisa kuti isisu mhuri takatowirirana newana wacho futi wakazviziva kureva kuti vanhu vakanzwa kuti aiwa inini mukoma waPeter Tsongora ndandichinetsana naye panhau yekuti anga asiunyatsa kundidudza kuti zvakafamba sei tawirirana kureva kuti vanhu vazviziva kuti awa wari wairi wawirirana kuti mukoma ngati chidimburire nyaya padhuze. Pashona manje munhu akangokuti alright ndakakutadzira ngati idimburire padhuze kureva kuti abvuma zvakamutaurira. Saka kumberi anenge asisina ba. Mashoko endingatoda hangu inini kuti ndiwabvunze waPeter Tsongora ndekuti imimi ndinawo pano ndekuti wana waikufonera iwo wana here wamunowirirana nawo kana kuti ndiwo waiwo kumbokurowai Wangu huku ndiri wao. ndiwo wakazokufonera iwa Wakafona unanzvadzi wandadiwiwo. handiti mazviona chenda wabvunzira izvozvo ndechekuchikuratidza imimi kuti wana vaida kuti ava vangotaure chete kuti nyaya iyi ndiri kuiziva kuti ndakamurowa ndo zvawaida. Saka iwo wana wacho waivapandukira wacho ndo wakuda kuti wabatsira nhasi nekuti wakatozvinzwa kuti baba uko wazobvuma nawo ipi iyoyo. Changa chichihwisamisa vanhu ava inyaya yekuti awa waPeter Tsongora wanga wari kutya kunyatsa kutaura nyaya yacho zvakakwana nekuti kana imimi munogona kunge mune mhosva yamakatoita asi muri kuchakiitaura izvozvi tikakubvunza kuti makamboitei hapana anotitaurira ba zvaakamboita apa handiti mazvona kunze kwakunge wazotowana kushinga kwaMwari kana muteuro iyei pamwewo hamene mafambire zvine zvaita. Saka vana vaye vakutowirirana nawo Vatsongora kubvunza kwenyu kwemaita kuti kana saka vana vari kuita ondei hapasisina mwana anohondo papi mukomana akatowarowa wacho ndofunga ainyanya kuwarowayo ndiye akakufonerai wacho Atoti nditumire chibage. mapaona manje uchitoda chibage kuna baba wake nokuti wawirirana zvawanga wari kuda zvachena. Handiti ndakuchuya kwandiri pomama muchiwabvunza kuti madzibaba muchadzoka here kotaura kwamambo kuti zvakamira sei. Hawadzoke baka wari right kuti tinogodzoka kuitei zvavanga wachitsvaka handiti wazviona kare kakese paiitika zvinhu zvese izvi hapana munhu akambowabvunza kuti mubvunze iwoyo mawabvunza kuti mimi waimbotadza vaye makawaita sei. Iwo ndiwo waizviziva kuti kana munhu asina kutiburitsira chokwadi chetatiri kutsvaga tinoita sei waingomusiyawo achienda ndavakubatsirana hakusukurwa ba isi hondoba kuti wabatsira ikoko handitozombodiba kuona kana munhu anenge mupurisa kana mumwe munhu achiwataurira kuti iwewe unomhosva nokuti wakabvuma musi waka nokuti haana kubvuma mupurisa wachoba mapurisa acho anga ariko wakatadza kutotaura nawo inini ndataura nawo ndaita izvi ndii ndinoziva mhosva ndinowapa kana kuti mhosva yavanayo kuna Mwari nekunani. Handimi kuzviona izvozvo ndo zvinhu zvaivatadzisa futi kukurukura nhau iyo iyi yekuti taure nyaya iye yanaka panapa yandisandukira futi ndikuti zvinhu zvinake. Saka munhu anopedzisira ashinga kuti oraiti zvinozogadzirwa kana ndapfa kutaura kuno kwendiri kuita wangu vanotore nepfungwa dzavanadzo dzokuti vaida kutozviuraya nenyaya dzekutaura taura idzodzidzi ndizvoba. Ipapo hemeni musi watikabva pano uyeka kana kusenda kazosvika panapa handina kuraraba ndikati handina kuraraka inini kana kusakurara inini asi wandandina wahana kuraraba ndandatoona kuti matopedza ndo nhau ndiri kutaura yacho handi muri kupabata pese pendiri kutaurira ndiri kutaura inini ndandine mihere pemaida kuzviura pa asi ndiri kutaura izvo zvimaimanjiso currently pemamuchini ndandina giya rebasa paya giya rebasa riri muropa mandiri harisi munhumbi asi majara ndo andakapfeka zvichena ndiri kutotaura chitori chiprofita futi achiti ihemeni zviri kutaura handina kuraraba ndava nokuti pazvinozosvika newo unenge uchigara nawo nematauriro aanoita anongokukodobora uso dzimweni dzenguva anogona kukupakurira sadza kuti regai tipe mhondi apo iwe wanga uchida kutoti zvinhu zvidi zvinake iwe watova munhu ari right. Saka kuwana manje wana hawasisina kana chakaipa nowawo imini kana dai mukatokwira bhazi izvo zvinhasi kuenda kuwana handiti mawanzo achiti kwanziba wandifonera kuti ndipe iwe chibage hawana chibage chacho wana wacho asi wanga wasingachideba chibage kubva kune iwa babawo nenyaya yekuti wanga wari kuramba kutaura izvi chete zvinopa wakandonzwa kuti baba wataura wakatora wachipururudza kuti kunowairekerei kuti nyepa here dai wakatitaurira baba tisina kumbobvira takarowana nawo besa
ane mazviona mai nayo ipo akandifonera wakati baba teita seiko akabuditsiwa munhu ini mimi munofanira kubatsira nhamo njenyuwo futi yekatamfukula kubatsira kutenga madzibaba ka ini pandanda kutori ndizvura yangu ka aya mbomira yenyu kutaura izvozvo ichi tambotaura kuti hatisura nyaya dzakawanda nokuti idzo dzidzi mukaramba motaura idzi manje ini ndochikumuka kubva umo mai nokuti handidi vanhu munhu anowedzera kutaura inini ndiri kuti wana wavo havasisina daka nawo handiti ka ende ininiwo futi pendakauya panapa pane pamambobvunza kuti vaprofita vese vazvita zvese unoza chinonzi muprofita ka itsitsi rudo nerunyararo muprofita ngaregere kufanana nemusoja kana nemupurisa wakazvitadza shuwa ane mukunza zvavari kutaura kuti wakazvitadza shuwa wari kutaura ndi baba awa handisini ndini wakazvitadza takavatora wakawanda hapana chakabuda kana chibodzi kana hwani ende mukwanza kuvabvunza kuti wakazvitadza nei vanokuudzai kuti maitikiro aita zvinhuyo saka kana uri muprofita ane dare rekunamata kunamata kwakasiyana neun'anga futika ngazvirege kubatana kubatsira vanhu ngakuve netsitsi nerudo norunyararo chete zvoburitsa mhinduro yakanaka yaMwari kana sabhuka ndakarara pamba pavo panapa 2 days mukavabvunza kuti vane dambudziko neniri vanokukurukurirai kuti handisati ndaona dambudziko pamwana upi akachena takatoona kuti wakachena kana mukachivabvunza kuti wakachena nokuda kwei vanokupindurai saka pamambichara paipai panyaya yekuiga munhu pai munhu handiti mabudiro aita zvinhu izvozvi zvakanaka anozotadza kuigwa sei zvinhu zvabuda zvakanaka uyezve nyaya yekutiza wanotiza kana watadza kuburitsa zvinhu zvakafanana nozvizvi hakuna munhu anoti ndakungoenda apedza kunamata izvozvo zvinowanika kumatare emadzin'anga n'anga ndo dzinoita izvozvo dzinoti dzapedza kuita chinhu dzoita uyanga dzobva dzaenda zvino munhu waMwari akawawarira kuita chinhu chikabuda zvakanaka anobvirei ipa ndatenda hangu baba muchiri mese kudaro saka totarisira rini chirongwa chekunotora nekuviga mufi zviri kwatiri takadai ndosaka tabvunza kwamuri muri 4 isisu kana tati zviri kwatiri kuriya kuti isi tichakuyasvai nokuti petakakurukura nhau iyi ichisvika peyasvika nhasi paakunakidza vana kuti vawirirana baba wavo tanga tisati takuudza iba kuzotoiziva tapedza kuwirirana ndizvoba saka imimi tinokuzivisai imimi hatingazivise mhuri rezimbabwe yese kuti uyai tiri musi wakati tisati taenda ba ipapo ndo zvinhu zvinotipfumba kufamba chatinorambira kuzvitaura ka ndezvokuti tiri kuzviita kudaroko pamwe pane muwenga ari paseripo anobva asara ototudza otoenda kumberiyo oti vhara tisati tazviita zvetakaita zvetagona ndizvo zvitakuudzai asi tasariwa nezvinhu zvidiki chaizvo kuti tichinotora munhu saka zvidiki zvacho kuti tikuudzai kuti zvidiki zvakadai so tapururudzira chemberedzi iri kugeza ukaona chemberedzi chigeza usatomboitako kana noizi mbichana kadai uchisitika zviye usakosoreba tushiri tunobva twaenda ukangopururudzira chete chemberedzi chigeza uri kuparipa kasingaperi pese pawandofunga uri kutoenda kudare kuti mwana uyo andiona futi nhasi chero usisina umuonaba aka ndoti ndiye ndaona saka imimi tiri kukuzivisai mai manji urongwa hwacho musi wacho tanzwa kuti hanzi vabvuma uyezve vangu vachitaura kuti hongu tisu tanga takarova mukoma takauraya zvinova ndo zvavairohwerwa nevana izvozvo manje iwo baba munini kuzvitaura kwavo hawasi kuzvibudira pachena pano vazhinji saka inini hangu handisi kunyatsoziva zvazviri nokuti wari kuzvibudira pachena wachitaura kutotsvaga wavanotoudzawo kuti waite kutaura wari wega hazvina kuita zvokuti wataure paruzhinji kudaro ndiri kuti sezvo isusu tatosvika isusu titori ruzhinji rwakanyanyisa vatotaura vatozivisa tingati vana mukoma
ana Sabhuku nana Mambo kuti ichokwadi ndo zvatanga takaita nemukoma wavo. Izvozvo kwatowo kunzwa kwandakuita kuti ndizvo maitikiro zvakaita zvandandisina ruzivo nazvo. Morei mhuri yeZimbabwe mese tiri pano pachifinyankoho. Ndakamirira Mambo Nyankoho, ndiro department rangu rezvakadai izvi zvinokuti vanhu vanourayana makuhuna huna chi munzvimbo yengawe yese ndinobata ndiri ndini. Inini ndinoitwa hangu Mai Pangaya wepaSuswe. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi yanetsa, tiri kugara tichidzokorora. Nyaya iyi yakaitiwa musi wa2 February 1980, musi wevhoti redu rokutanga rekuzvitonga kwedu muZimbabwe yose. Ndo pakaitika nyaya iyi, munhu yakaurawa, vamwe vaenda kunovhota, mvura ichinaya, chichakanyika mvura sekunaya kwairi kuita gore rino. Nenhau yekutorerana vakadzi, munhu akapondwa nehama dzake, munin'ina nemukoma, vanhu vairi. Akanga atora mukadzi wehama yake achimitawo mukadzi. Vanhu veZimbabwe, ndiri kuda kudzokerera nyaya nchiti kana mukange makawanda muri vanakomana kana muri vanasikana, ukama hunopera mukatorerana vakadzi. Mumwe uyo akafa nokuda kwekutadza kuzvibata. Uyezve isusu tinoroorwa tizvibate mumushamo munhu, mumushamo wanhu tinopesanisa. Chionai pane nhau iyi, mukoma akaponda uye uyu nomunin'ina ndaasara. Mukoma akazorohwawo nemhuri yemufamily imomo, akarohwa akapuhwa akafira mberi akazofa. Zvino yangozi yevanhu vakazvana baba vamwe chete namai vamwe chete. Uyu akuurayawo kuku, uyu akuurayawo kuku, uyu akurwarisawo kuku, uyu akurwarisawo kuku. Mukacherechedza makore andiri kutaura, vamwe vana vakanga vasati vaberekwa asi watozosvika panguva yekuzviziva radambudziko. Asi pari zvino asara wacho anonzi Peter uyu azobvuma kuti takazviita, takauraya zvechokwadi. Chasara panhau yedu iyi ndechekuti taakuchida pane marangwanda yababa wakaurayiwa 1980 musi wa2 February. Ava varohwa manje wakafa wakanoigwawo sekuigwa kunoitwa vamwe wese, asi wamukawo futi. The other side iri kurowawo, the other side iri kurowawo. MaZimbabweni, nyaya idzi kana tichidzitaura tiri kuitira kuti tizvibatewo, tidzidze upenyu. Apa panoratidza kuti ukama hwacho hauchisina kumira zvakanaka. Vanhu vatiri kutaura ava, vanhu vakaberekwa nababa vamwe chete namai vamwe chete, zvisiri zvechibarika. Vanga variyo mhuri yevakomana 7. Iko zvinezvi kwasara vanokwana 3, vamwe kufawo zvavo nekufa. Asi mhuri dzavo hadzina rugare. Yokwababa mukuru vari kungoonawo zvinonetsa zvinobva kuna baba mudiki. Yokwababa mudiki vari kungoonawo zvinonetsa zvinobva kuna baba mukuru. Tiri kudzokerera nyaya iyi haisati yaperesesa kusvika patinoona kuti zvafamba sei. Masvikiro emuno mungava ari kuti zvinhu hazvida, handinakiwe nokufamba musango rangu ndichiona zvinhu zvakadaro, nokuti mumwe wacho hasati awigwa kubva 2 February. Saka maZimbabweni, tizive gwara roukama. Isisi vanoroorwa, kana uri mai guru utori amai wemhuri yeipapo, kana uri amai nini utori muroora weipapo. Musazosvike padanho rokudanana, zvinovhiringidza ukama. Tarisai family haichisina ukama hwakarongeka. Ngozi yacho haisi kunzwisisika kuti zvaita here kana kuti hazvina kuita, nekuda kwokuti vanhu veropa rimwe chete. MaZimbabweni, tigare takazvibata, ticherechedze nhau kana dzichibuda, ichenjedzo yedu kuitira mangwana. Tigare pasi nemhuri dzedu dzikure chiziva ukama, vakuru vachiziva kuti kuroorwa kunorevei, muroora mumusha chii, waroora ndiwo atopesanisa wakonzeresa. MaZimbabweni, ndinokutendai nokuteerera kwamakaita panguva ino, asi batitsitsai nokuronga mhuri. Vana vedu vakuru vachiziva chii chinonzi ukama, chii chinonzi amai guru, chii chinonzi amai nini. Chiramu chaitiwa kare chiye chakapera, chindiyo chinoparadza sezvaita ichochi. Mazviitai. Tingati pachidanho pachasvika panapa, chii chamakutarisira kuita kuti munhu achizopedzisa nhau idzi? Panguva ino patasvika apa, taakutarisira kuti munhu achiwigwe sezvinongoitwa zvakagadzirwa naMwari zviri izvo, kuti munhu akafa
anofanira kuoneka paanenge akarara pagurukota rake achitowigwawo nehama dzake, kunyange amabhonzo zvayo anofanira kuenda panzvimbo inozivikanwa, kana vana vake kana ani vachizivawo kuti baba wedu vari apa, vazukuru vachiziva kuti sekuru vari apa. Semutemo wedu muZimbabwe muno tinodaro nechivanhu chedu. Okay, tiri kuziva kuti nyaya iyi yakatangira mudare. Iyi muchazoitonga sei? Ichadzoka here mudare o haichadzoki? Nyaya iyi inogona kudzoka mudare. Vachichenesa nyika vanofanira kutonge vati kana zvapera zvinotooneka unogwara razvo kuti zvapera. Maringe nemhuriyo ichitipawo maripoti ekuti waagere sei. Panosvika pokuti nzvimbo nemasvikiro vari kuti iwo panozocheneswa, panotobikwa doro rinouya kana nemamwe madzimambo nevakuru poita zvekarucha zvokuratidza kuti vachenesa nzvimbo yemasvikiro yedu, nzvimbo yaNyamkoho, nokuti kana tiri munzvimbo tinenge tiri mumaoko omadzimambo. Saizvozvizvi mhuri iyoyi yakauya kwamambo ikati mambo tibatsirei zvanetsa mumusha medu. Tingati tichitarisa basa raibatwa nevamwe, ndofunga makambotsanangura kuti kune vanhu vakauya vakawanda vaita basa rimwe chete. Izvezvi chii chasiyana chaita kuti vasvike pakuzobvuma nhau dzavo, nekuti tiri kutarisa makore amuri kutaura 42 years muna chiramba. Maringe nokutambudzika kwaari kuita kubvira iyeyu azobvuma uyu asangana nezvakawanda, wana wake naiye zvese, hakuna chaanobata chinorongeka chinobudirira, nokuti ngozi yehama inondokushungurudza paunoti ndiri kubata nesimba, ndichashanda, ndichadai, kunyange vana chaivo vakaroorwa vari kungodzoka. Saka asvika pakuona kuti kuramba kwangu ndini chete, asi hapana chiri kuramba kutambudza mhuri yangu, zvinhu zviri kungoramba zvichidzokorora panzvimbo imwe chete. Asvika pakurwadziswa. Munoziva muupenyu vana sekuru, vana atezvara vakutaurawo kuti mukuwasha wawana chiipa kubva kwekuita zvamakaita. Zvakanaka kubvuma, mugadzirise mhuri igare pakanaka. Ndichikudzosai kumashure zvishoma, panhau iyi tingati ingozi uye kuzonopfukunyurwa kwemachira nekuvigwa patsva kwemunhu chinenge chachivanhu, asi nhau iyi yange yakabatwa namadzibaba vekunguo chena ukuku. Ndivo here vari kupfuurira mberi nebasa iri sezvo kunenge kwaane chivanhu kumberi? Ipapo munopafambisawo sei? Apo panofamba uyu takamutora semubatsiri kuti atinongedze, semunhu azotosvika pakuti munhu abvume kuti ndakazviita. Tinoona kuti tanga tiri parubatsiro rwokuda kuona kuti chokwadi chokuti zvakaitwa neiye, semunhu azobvuma tazobata chokwadi kuti abatsira pamweya wake waona kuti izvi zvinofanira kubuda zvakadai, saka zvabuda zvakadaro. Ticharamba tiinaye kusvika kana uyu akaramba kutinongedza, pamweya wacho tinenge taakuimba nawo kuti utibatsire kusvika pakunongedza munhu ofukuoniwa mabhonzo paari towiga. Asi tichienda muchirongwa kutsvaga mubatsiri, handi kuti iye ndiye muridzi wenyaya iyoyi. Nyaya iri mumaoko yamambo. Sevanhu vanogara mudunhu raNyamkoho maZimbabweni, madzimambo anokosha, vanoshanda vari kusaidhi rohurumende vachishanda nevanhu vakafa. Zvinhu izvi zvakabuda kubudikidza nemasvikiro akatouya achitaura kuti handichafambi zvakanaka munzvimbo yangu, kune kunzvimbo kusina kumira zvakanaka. Nemazuva mashoma shoma takaona mhuri yekwatsongora yasvika yega kuna mambo, hameno zvaiitika mumusha mavo, vana vachindokarara vachidii, kusvika vakauya vakataura, tikati midzimi inotoona ndiyo yazokonzeresa kuti zvibude pachena kudai. Saka tineimba nawo masvikire iwayo, nokuti iziso rinoona isisu tisikatisipo zvese zvinoitika munyika yenzvimbo yavo. Saka tine chokwadi chekuti tiri chipamwe chete nemudzimu. Kudai yanga isiri mudzimu, tiri kungoti nyika inyika sezvairi. Pane ndichida kujekeserwa ndepekuti zvikureva kuti pavasvika muchange muinavo, asi paine masvikiro zvekare pakuzopedzisa chivanhu chacho. Masvikiro tikange tapedza isisu tinoziva kuti ivo masvikiro vanotoziva kuti zvapera. Kana zvisina kuperetsetsa, kunyange tikaenda kunobvunza mudzimu inotaura kuti mugere,
asi kana zvapera kana iwo chaizvo wane masaini wanotipa ekuti zvapera tinoziva kuti apa pai kutaura kunzi zvapera kana kuti kwete. Saka tinoramba tichingoshanda nevanhu vari pasi vawaridze nzvimbo idzodzidzi kuitira kuti zvinhu zvedu zvisatiremere. Saka takamirira kuti tinzwe zuva rekuzovigwa kwemufi nekana kuti kunofukunyurwa kwemapfupa acho. Pane here mashoko mungada kusiyira mhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe soko riri kubuda pano rokuti tichaonekisei nezuva richazobuda rekunzi munhu awigwe uyu zviri pamutemo, sezvo munhu achinzi akafa anowanika achivigiwa panzvimbo yatinozoziva mucherechedzo wekuti mumwe wedu taitiinaye ari apa. Tinotarisira kunge pane chokwadi chekuti zvaakuitika, nokuti haingangorambe iri nyaya inotaurika nokungosvika mumusha imomo pasina chinobuda. Taakusvika pokuti kana achiti akanyara hapana chaachanyara nomhaka yekuti akabvuma ega kuti ndakazviita. Wakazviita wakamisa kupi? Kokuchioniya mapfupa orongedzwa. Tochitangira ipapo kuona kuti kana zvinhu zvadai chichakutora nzvimbo. Hatisiye nyaya dzakadaro munzvimbo, nekuti kunyange nevakuru vemusango avo vasvikira aya wari mukati mazvo wari kuti handichagoni kufamba nzvimbo dzangu nokuona, nokuti ndiri kushungurudzika zvakanyanya nokusangana neizvozvizvi. Saka wemhuri iwavo tichatovaita kuti zvitoite kuitira kuti zvigadzirike kubva kune iwo kusvika kune mudzimu yemadzimambo iyi. Hama dzinodiwa, ndiyo kanhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Ndofunga mazvinzwira, Sabhuku vataura, Mukoma vataura, nemunin'ina wavo ataura, namadzibaba vataura vachitsanangura kuti ndo chituko chakaitika, uyezve vatsanangura kuti havana kuda kuzvidedzera kuvanhu, nekuti munoziva zvinongoita vanhu ana mai John vanoswera vakamhanya, asi ivo vaitira kuti mumhuri mavo muve nerunyararo. Ini chandafarira chera ndechekuti vana vanova ndo vakamboponda baba paye pari zvino vakamborova baba vachida kuti vataure vachirwadzwa nechituko chaitika. Baba vareurura, vana vakutofara nababa vakutoti toita sei kuti tigadzirise mufi azorore zvakanaka. Ndoche chimwe chinhu chatafarira kuti aiwa dai zvaramba zvakadaro vangonotora mufi voviga, asi chokwadi ndechekuti basa rakabatwa vakazobvuma vega, uyezve kusaziva kuti mimwe miteuro ndo yashanda kuti vadzikamewo vakwanise kutaura kureurura uye nekudzikamisawo vana. Tinoziva kazhinji kacho uchiti ukazoreurura wotoona kuti zvatoita wesi. Saka izvezvi kureurura kutogadzirisa zvinhu. Chiyera mazvinzwa sei? Mina soko ngilombuzo omkhulu kakhulu. Mina ngibona ingani kule ndaba ezimbili ezitshiniyo. Ngendlela uMadzibaba okhulume ngakho ukuthi ubaba lo owabulala umuntu wakhuluma ngemva kokuthi sebone esephume ngani lithumbo ngani ikhensa kokungani lingcwaba. Yena ubaba lwana uthi hayi into engangilayo kudala. Into za nkulu kunye okungama points okuncane so engakuzwisisiyo. Chera pane nyaya niniwo ndatomboedza kubatanidza kuti ndinyatsonzwisisa kuti pane here patisiri kunzwisisa, pane patisiri kuedza kupotsa, because sekutaura kwavo vati hanzi kwakabuda iguva rinova rinenge mota, ivo vari kuti ranga ragara riripo. Saka patichaziva kuti ranga rawedzera kurwadza here kubva paye. Uyezve ndofunga kumashure uku pataimbotaura vaiti mufi anombomuka chichi, izvo zvari kunzi akanyanyo ita inawo yekuti izvinhu zvemwe yachera hatingazvinzwisise. So ngiyathemba Mahlabezulu lizizwele umuntu uzikhulumela uthi hayi mengamchaya, but soko uthi yime ngamchaya akakhulumanga ukuthi yime engambulalayo, endekakwazi uthi yena akakwazi lapha khona. So singathi nguye wabulalayo na? Chiyera inini chandinoziva ndechekuti kubvuma pachikuru. Unoziva munhu mukuru chero akanganisa anonzi matasei mapotsa kana kuti handinoziva shona yacho iya. Saka munhu mukuru kana angotora vanhu padivi akabvuma kuti ndizvozvo,
ndizvo zvaangazotaura kuti munoziva shoko rekuti ndakauraya asi vashandisa kuti ndakarova akazoenda kwaningi kusaziva kuti ivo vagedegede dai varipo chaigona kunomboedza kutaura navo tonzwa kuti chii chakaitika manje. It's unfortunate nekuti vakashaya uyezve amai handifungo kuti vangabvuma vanotiwo ina handizvizive kuti chii chakaitika. Pamwe munhu akauya atopera kana kuti munhu akazoendeswa kunovigwa ikoko kana kuti chii chakaitika hatizonyatsozive sezvo iye mufi akashaya. Saka apa mhuri yeZimbabwe hama dzinodiwa, isusu tamirira zuva rekuti tidedzwe zvichinzi munhu akunotorwa, munhu akuenda kunoradzikwa, vanhu vakuzorodza mufi voita burial yavo. Tonzwa kuti zvinofambiswa sei, utungamiriri vanenge vachibata sei nyaya dzakadaro, uyezve mhuri yacho inenge ichitiwo kudi vachiwana here mapfupa acho aripo. Ndozvatamirira nekuti pane vamwe ana madzibaba vakamboya kumashure uka vakanochera, hanzi vakanochera uko akataiwa guva riri kuenda neuku kuri apo vakachera zvikanzi vachimbochera imwe yavati necheapa zvikanzi kusvika paita chitiso. Saka apa nesuwo sekutaura kwaita madzibaba hanzi mapfupa ndiri kuziva paari kare, asi ndangomirira kuti munhu ataure nekuti handingangomhanye kunoti ndabvisa mapfupa tisingazivi kuti akazviita ndiani. Saka nesuwo tinenge tamirira kuti tione kuti vachazvifambisawo sei. Njengoba mhuri yeZimbabwe esevumile icala umnikazi wakhona, sesizathi phela ukuthi simele liday lomngcwabo, simele liday lapha abazahamba besitshengisa phela amathambo omuntu owabhubhayo, sibone ngeqiniso ukuthi hayi bancedisa okweqiniso sibili ngezinye inganekwane futhi. Kodwa thina esikuthabeleyo kwalesi sikhathi ngesokuthi umuntu uvumile icala lakhe, sesimelele phela ilanga elikhulu elokuthi phela elanga lilomlando ukuthi sihambe siyebona amathambo angikhona. Ikho sizasuthiseka khona ukuthi madzibaba wasebenza. Ndofunga tiri kudzidza seDrewmas Media, ndofunga vanhu vachiri kurangarira pane dzimwe nhau dzatiri kuita kunana Darwin kuti chero magamba akafa makore api munhu as long as ari kunze kwemusha munogona kutowana matambudziko anogona kunetsa, anogona kuuya kuzoda kutaura kuti angosvitswa pamusha sezviri kuitika panapa. Dzimweni mhepo dzinenge dzichisimuka kana matambudziko inenge isiri nyaya yekuti munhu akauraya, zvimwe zvinenge zviri zvekuti ari kunze kwemusha auda ngoti angozikana auye atorwe ange ari pamusha. Saka mhuri yeZimbabwe ndofunga ndo nhau yatinge tinayo. Tichadzoka zvekare tichikupai maupdates. Izvezvi takuchidzokera kuguta guru reHarare kuna Shumba. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.